Nechinangwa chekuda kupedza mhirizhonga nebvonga mpopoto mudzimuri, Bustop Tv vakabatana Culture Fund European Union vanokupai chirongwa Chegore Rinoka. Chiregai tibva tapinda mumutambo. Kuzivachi, wasanya ere iwewe. Kana wasanya wadi kupedzera shungu dzako musadza rauri kudya ere. Message iya yaenda kare. Chandamirirai mhinduro yake, ndangoti muzive kuti chii chiri kutora nzvimbo. Kuno kwenyu kunonetsa network. Tinogona kuimirira mhinduro yacho yokusvikira jongwe retatu rakukuridza. Dai maita zvokutofonera chaiko. Chisi chokwadi chamuri kutaura ichocho. Apindura bombi yenyu yatete. Kwanzi chii? Regai ndirave muwezve. Maswera seiko naye ambuya vangu. Zvamataura ndazviwa, asi ndanga ndafamba mufambo murefu. Asi sezvo muri imwi matindidzoke, hapachina marambiro andingaita. Chiregai ndinodira Peturu kwandandasvika kuti ndione kuti iriko here, nekuti iri kutengwa nemabhondi here, sezvo zuva raenda kudai kumba kwenyu ndinosvika mangwanani. Kotezvara vangu advance vazouya kumba here. Ndavaona tikafara zvikuru. Muvafarise kana vari pamba. Kana vasati vauya, ndichadarika ndichivatora ndouya navo kumba kuitira kuti tigare dare remwana wenyu mandinema takakwana. Chisarai wenyu mkwasha pombi. Ndine urombo nekunyora zvidimbu zvemamessages. Ndaitira kuti zvikwanisike kusendeka. Apedza mkwasha pombi. Inga ndakuudzai kuti kana imwi anokunyarai. Mai advance, ndekupi uku kwanzi napombi anodarika achikutora kuita kuti auye newe pano pamba? Wadi kumvunza. Mufonere kaumvunze kana kuita zvima message zvawabva kuita izvi. Ambuya valenta hurukuro dzakadai pafoni nemkwasha. Chegore Rinoka tichanzviririra. Uri kuedza kuti chiapa nai advance? Hapana, kungorotomokawo zvangu semunhu wenyama kudai izvi. Ko zvinorambidzwa. Chimbosiyai nyaya yamatanga iyo titaure yatakanangana nayo. Mashoko apombi toseta mawo. Saka mubvunzo wangu ndiwe kuti pachine chikonzero chekuenda kumapurisa here apa, kana kuti tomumirira atanga asvika ozokuendesai nemota yake ikoko mangwana acho. Zviri kwaari. Ani wacho aunza nyaya yekuenda kumapurisa ndiani pakati pako iwe wakuwadza munhu nemuroora wangu wawakuwadza pawaruma? Ndafarira mubvunzo wenyu chaizvo vatete. Ndamirira kuhwa mhinduro yakewo. Ndini nechikonzero chei? Uri kuda kuti mapurisa akuendesere mukadzi wako wawakuwadza kukliniki here, kana kuti unoda kuti asunge munhu wawakuwadzwa iwe pachako? Mandinema, iwe unofanira kuziva kuti inini handizi murume wako pombi waunoramba uchibhomba nezvimubvunzo zvisina maturo. Wazvinzwa? Ndinokukurova izvezvi inini ukada kuita zvisekutamba neni. Vatete imi zvinyararirei, munorumwa pachidya seni kudai. Advance! Vatete advance ari kufunga kuti akangwara asingazive kuti pane hombe yandiri kumurongera kumberi uku. Wagona chaizvo Midhuri, pawarega kumhanyira kumapurisa pawarumwa. Ndizvo zvinoita mukadzi anoda kuvaka imba yake izvozvo. Advance, tenda mukadzi wako uyu, nokuti dai wavharigwa iwe muchitokisi kutaura kudai. Iwe, wave kuda kutitangira imwe nyaya manje. Wapindwa nekwewe nhaye Mandinema. Chauri kudai weweka kuona ndichirwa nemudzimai wangu ka. Handiti? Nepamusana pe. Mashoko auri kutaura osawa. Ndekumukurudzira kuti aende kunondimhangarira kumapurisa. Uri tete pamusha pano iwe, saka taura mashoko anovaka, anodzimura chimoto kwete kuchibatidza kuti chibake. Kupolisi ndambofunga kuenda, asi ndazoona kuti kana baba ava vakatanga vasungwa vasina kunipa mari yangu yefodya, hapana chandawina. Uye ndiri munhu ane moyo murefu vatete. Ndinozvikudza muroora. Kwai ane benzi ndiye ane radi. Ndichamendesa kumapurisa mangwana kana atadza kundipa mari yangu yose yefodya yakakwana. Mushure mekunge murume wako auya pano kuzotsanangura kuti mari iyi vakaifambisa sei, sezvo vanga vari vose mukufara umu. Kondokwa nenyaya yacho here nayako mana. Vatete, chimboregai kubvisa ndiro idzo. Tinozozvita gare. Handei mubedroom mangu munondibatsira kuzora mushonga uyu pachirondo. Gumbo racho raakuita chiveve kunge ndaita rebhisi chaiyo vatete. Pandarumwa apa, handina kumbeenda zvinzwa ini vatete.
kuti munhu achakarara here kana kuti amukira mabasa epamusha akatosiya hake foni mumba. Inini Mandinema ndomuziya mani, anokurumidza kubuda mugumbezi. Ndasvika panapa kuma 4 AM ndikashaya kana munhu wekutobvunza kuti pamba pacho ndipapi. Iwo ndizva 6:30. Mani handigoni kungopinda kamusha ndisati ndaona Mandinema kuti anditaurire kuti situation yacho yakanyatsomira sei. Because apa ambuya variwo vakandidedza panapa ka. Amani ndotoramba ndiri kuno matanga emombe. Ndichakanzi ndipo pedyo pemusha wana tsano advance. Saka aiwa ndoramba ndichitofona kusvika adaira. Saka ndanga ndakangobata foni ichishamba tata zvayo kudai. Ndikandiona kuti ndiani afumira kubata jongwe muromo pakundimutsa kubva kuhope. Kana ari munhu zvake foni yacho handiidaire kusvikira yakati. Ingandipombi ari kupi? Zvimwe anoda kundiudza kuti haachauyi. Ndagara ndisina mashuwa ekuti angauye iye achiziva dzavakatamba naadvance. Regai nditaure naye tinzwe manyepo achabuda mudzoro riya. Hello baba. Sorry ndanga ndakabatwa nehope nekuti takanonoka kuvata manheru. Ndouya ndoga kumatanga. Ndiko makamisa mota yenyu. Regai ndikurumidze kuita sokudaro baba. Pano pandiri kuona hangu awa mazimombe aya Mandinema. Ingawakurumidza. Ndauya ndichita zvekubhanya. Mushure mekunge ndaona hombo mamised calls enyu. Ndouya ikoko here kwamuri baba. Kwete 100 tisangane pamota apo pandapaka apo. Chingouyai tifambe tose. Ndakanzwa kuti makazenge mafunga zvokudzokera kugokwe. Musina kusvika kuno ndikabhoikana zvisingabvire. Ndakatozosununguka madekwana mejeri ataura kuti matenda kudzoka nhasi sezvamaita izvi. Aboye vana. Kuinga makabata bhotoro rehwawa kuseni kuno kudai. Barasi, mai mwana. Nezuro ndakadhakiswa nasezvara advance ndikaita benzi chairo. Handinoda zvokufonera ndichikudza dhiri racho paya. Honge wakandiudza. Asi ndiyo nyaya iri kunetsa kumba uko zvekuti yedu yatafambira yekunetsana kwedu. Handina chokwadi chokuti ichagona kupinda mudare. Advance akavukuta mari yose yamabhero efodya. Ndokusara tumabhondi tushomanene mufunge. Kumba uko hakusi kudyiwa rinopisa uko. Ya man. Iwe usazvakandinetsa kuti munhu uyu awanepi mazimari ose akawanda kudaro. Wadzanga akutofamba akakombwa nemadzifamba achizviti ndo mamonya ake. Kwanzi wiki yose zvayakapera achiita zvakadai. Mari aimbotadza kupera. Nemadyiro yakanga yakuitwa here iwe shamwari. Yangu mari yedonje yawaitopengera ka inova yatisvitsa kuno yakatoshanda zvine musoro pane advance. Saka iwo unoti iwo tezvara vacho vanganditongesa sei, iwo vakaita musariri akapusa kudaiwo so. Apa muri kuedza kuti chiko naye baba vevana? Handisi kuedza kuti kana kudii kani, asi ndiri kutokuudza kuti zvavharana zvekundigadza dare hapachina. Kana tasvika pamba chako kurongedza tukwende twako twanga nako nezuro kukanda motikari todzokera goko. Kana zvinhu zvamakaronga nezuro naadvance wako pamaidhakisana makanyeperana. Ina handabwa yakapusa kudaro. Iwe nezuro hatina kumboitaura mani nyaya iyi Mandinema. Chedu kwaingowa kushapira doro chete chete. Nditopota nditomutsiurawo pandaitoona kuti hava akurashika apa. Chirege hedu timire paningi pamota apa. Kumba uko ambuya vako mejeri vakakumirira nemaziso matsvuku. Kurevei kana uchiti vakandimirira nemaziso matsvuku? Kubvira nezuro paya pawakandifonera uchindiudza kuti muri kutengerana doro naadvance kusvikira nhasi chai. Zvina zvina kumira zvakanaka. Handidi kubata kumeso mumwe wangu.
ndangoti ndikurume zheve usati wasvika kumba. Haiwa, ina ndamunhu wandakatengera doro, kana iye advance chaiye anogona kundipupurira. Ndipo pane nyaya yose ipapo wakadziya moto wembavha zuva rakacheka nyika. Saka Mejuri ari kuda mari yake yose yefodya yakakwana yamakaparadza nezuro zvichidzokera kumashure. Advance akadya mari yaive isiri yake oga mukaipedza yose. Man. Iwe, saka ndanyumwa kaini ndati utanga wauya kuno ndisati ndapinda mumusha. Mandinema, nekuti ndaizongosvikira kamunyaya isiri yangu ndikazara madhaka. Hongu waita zvakanaka nokundidandira kuno kumatanga kwawakawanda. Asi kunyumwa kwakoko hakugone kukubvisa munyaya yacho. Paunosvika pamba uchawana ambuya vako vakakubatira demo chairo vachida mari yavo. Saka unondiudza kuti vanhu ava vari kutonetsana nepamusana penyaya yapinzwawo ini mukati. Andizvo zvauri kutaura here kana kuti ndiri kutadza kunzwisisa? Hapana ari kukupinza munyaya iyi, asi kuti urimo nechekare. Unoti vaizokumanikidza kudzoka kudai iwe usiri munyaya yacho. Iwe wave kusanganisa nyaya mbiri. Handiti, ambuya vandidaidzira nyaya yangu newe yekutora umwe mukadzi kwandakaita kukakugumbura uchibva wandimhangarira kuno. Iwe neni hatifambiri nyaya dzekubirana kwawo mari. Ndiri kunyepa here? Ndizvo zvamakataurirana pafoni nezuro here izvozvo? Aiwa. Saka chinzwaka zvandiri kureva ini ndiri kuziva chokwadi chise here. Kumba uko hakusi kudyiwa rinopisa. Murume nemukadzi vari kungorovana chete kubvira nezuro. Manheru vakarova pungwe vachingogwa. Zvawauya kudai nhasi nyaya yenyu iri kuda kuenda kumapurisa. Ndiwonga wakamirigwa. Iwe Mandinema, rega kuda kuramba uchirasa muromo zvakadaro. Kumirigwa kwei panyaya yandisiri? Manyaya yandisitombori mairi. Wauda kundigumbura manje. Unodireko kuti pose patinotaura neni unobva wandikwidzira iwe nai murume wangu? Hazvigoni here kuti unditorawo semunhu mukuru kana kamwe chete zvako utaure uneni zvisina hasha mukati? Ungave kugarisana kwakanaka here mumba kwakadai? Kwete kana uchirasa muromo zvakadaiwo so mani. Uchifunga sechipopai kudaiwo so. Funga semunhu abva zera mani. Wotaurawo semunhu anoziva zvaari. Saka uri kuti iwewe tsano advance ndo vakaudza mukadzi wavo nezuro wacho kuti pombi ndiri kudya mari yavo naye. Iwe ndiwakandifondera paya uchiriudza kuti uri kudhakiswa naadvance. Asi watozvikanganwaso. Hombuka, ndakakuudza nyaya yacho. Saka iwe ndokubva waita sei? Ndokubva watondimhangarira kakuna ambuya wacho pakare ipapo kuitira kuti zvako zvifambika. Ndakavaudza hongu. Semunhu akanga ari mubichi rekutsvaga murume wavo wavaivanga vasina kuona kwezvondo rese. Zvichibvira here kuti ndirambe ndakanyarara munhu achingochema ini ndichiziva kune munhu wacho wavari kutsvaga kuti mupenyu uye ari kumafaro zvake. Good point. Saka iwe pawakaudza pacho wakabva wanzi chi? Yeah, good girl ka? Handiti? Muri kurevei apa? Ndati zvako zvakabva zvafamba kaini uchibva wandinyudza mumadhaka. Ndakafunga kuti wandiudzira kuti ndiudze Mejuri. Stupid man, imbwa munhu. Ko zvino uri kunditukira ipapo? Ndati shut up man, iwe stupid ya munhu. Ndokukwadza ini kana ukada kuita zvekutamba chiramune. You stupid bastard man, imbwa munhu, fuck it. Ko unondirovere nhai pombi. Tena kutadzira chicha icho kusvika pakundikwadza kudai. Chiwana ropa rose ravekuti. Ndori uraya. Ritsaka. Stupid ya munhu. Nyama maniwa uni vanhu vano. Ritsaka, shut up. Ngatisaitei mhirizhonga mudzimba. Ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.